Right, my streets and social media, man, no surrender to not near the roof and say, I want Nasim Koman Arufara and duty. Eh, Nas Aruta can go to us a baby, Iowa, Koman Arufara, eh, Mabrijo. Yes, I'm going to say you are looking good. Thank you so last much. Last time, Patakan get treated as a paper, as I was a narrow. But upper, two thoughts, she should be tika, Mabrijo. Sanda tangotara nini chimbobata yao majiramu ndakabva Dubai manje manje. Ndakabva Dubai manje manje saka kuti munyanye kutaura munyacho inyota mimwe mvunzo yenyu inyota imbonotenga iwo drink. Ndakabva Dubai ndakabva Dubai. All right. Mabrijo makadi yenyu Mabrijo. Tinofara dai. Ndotochikora mvura kana zvadaiwo. Right. Maria ndaisa up. Right. Mabrijo chaona transformation yakanyanya pauri. Okay. It was when this was Mabrijo Moya, but papa, what all Mabrijo Moya? Change your wittic and Zara skinny bootsy dressing jaja you. I'm going to check to hang out for skin in the no bleacher. Nimafta good beauty products by G and Mafta. So manje manje him and Nimafta canak. That's why I'm going to talk to Ngemurungo. Zvimwezve so bvudziwo kupfekawo imari dzakutenderera. Alright. Ehe, hadzina kunyanya kuwanda but dziripo. Alright. Mhm. Mari, sezva muri kunzwa. Last time wamotaura zvekuromba, wairevezere kana kuti waingotamba wa. Akuromba ndakaromba and I don't withdraw my statements and then ndatoisa. Kana ndaisa statement ndaisa. It's either uri kuzvibelieve or hausi kuzvibelieve. Statement handidzo seri. Alright. Mamwe madzimai anogona kuda kutoita zvawakaita izvozvo. Vari muno muZimbabwe. Because for now we're in Zimbabwe, maybe for some days. Alright. One of the now we're in my products that we're going to eat. Because I have rambiza. We're going to okay. I used to dance. I'm going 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 to dance. I'm so kune munhu anenge achingozvida ma social media platforms angu munhu anokwanisa kungouya otobvunza Mabrijo mapius ekugadzira flat tummy ekugadzira magaro anything kana achido hake mafuta ekutsvukisa ku beauty products by G kwanda taura kuya kuya but zvai manje manje ndindi ne plug yekuti mukadzi aluke zvakanaka saka kana usiri kutoshanda neni you won't look good yai tikoona futi kuti wane ma tattoo I one chete kana kuti mwe ava I one it's like just a brand name Mabrijo. Nothing much, yeah. It's just a brand name. Nothing evil. What? I'm just branding, yeah. Tuandika shkoo kudenga. Sasa zvanzi Mabrijo aripo here. Mwarano gona ndi recognize. Kuti Mabrijo aripo. Ehe. Alright. Mabrijo. Vanhu vazhinji vanenge vachitana Mabrijo. Sorry. Indoda kutaura sezvazviri. Handiti. Ndoverenga makomenti. Okay. Ana Mabrijo. Ma Slay Queen. Chichi. Handiti. Zvomboreyo kuti Slay Queen. Slay Queen inzwi rekuti hure rakaenda private school ango saint. Osa vane vachitota na Mabrijo mahure. But wedi rinotarwa nemunhu asati akunyatsa kugona kugeza. Alright. Because munhu wese akagona kugeza you understand kuti glowing doesn't mean uri Slay Queen. Kuluka good doesn't mean kuti uri hure. Ukageza wo ukashandisa tumari tushomawo look good so that you won't call another woman a hure or a Slay Queen. Ukatoona uchidedza munhu kuti Slay Queen haugezi. Ndo zvangangu kwansa kutaura. I'm not a Slay Queen. Ndinongogeza chete nekufitwa nemafuta nehembe stuff. But kutaura chokwadi ukaona uri mukadzi uchiti mumwe munhu Slay Queen or uri murume uchiti munhu Slay Queen. That means waka is handingadi kuti nditsvuke vanhu. Ndati kana uchidaidza mumwe munhu kuti Slay Queen haugezi. That's all. Yeah. Right. Amen. Mazvinzo anzikana uchidana vamwe vanhu kuti slay augeze kune vamwe vada ku transform from zvavari to kuva ma look alike ama Mabrijo ungada kuvati kudii vasikana vasikana nyaya iripo mu life invest in your body when I'm saying invest in your body musikana mutsuku like toti chi musikana mutsuku I robot munhu sano riona right musikana akabatana I robot munhu sano riona saka Instagram ndonzi Mabrijo, Facebook Mabrijo, TikTok Mabrijo. Unongouya namba dzangu unodziwana wotoya ku DM wototaura neni ma products anenge aripo anytime and I just want to thank you also ango saying for giving me
for giving me this platform. Because yeah, you are doing me a favor. Plus one I could say. He said that utwachango stora kuna Mabrijo kana kuti vachatongo no stora kumwe. Ayo kana vakazvitora zvekumwe handikwanisi kuti ndidise mamwe mamwe mabati zvandongotaura kutaura ka. Oh dzisema vachangosvaga. Ora no problem. Haipa bonus kuti vachangosvaga kune wedu anozotreseka kana zvaipa vanenge vachiti Mabrijo takakuona pa Saint TV. Ngambo kamera ngaimbonyatsa kuenda pandiri vanyatsoona definition yevasikana vakanaka. Iyo. Because pamwe pacho ka muZimbabwe muri kushota definition yekuziva kuti chinonzi kunaka chii. Ukanzi chinonzi kunaka chii, chinonzi kunaka ndiMabrijo. All right, hanzi chinonzi kunaka ndiMabrijo. I think ndoye vakomano ndoye ambiwa amenoti mche. Ndizvo. Ndizvozvo. Mabrijo vakomana ndizvi. Ndizvozvo. Eh. So from Uncle Saint na Mabrijo for now it's much love.